Mutandwa kunodiwa mudarira mambo makope. Nemosa yokutsigira mudzimai wako. Fine. Mudzimai wako. Mudzimai kuita sei? Okutsigira mudzimai wako uchiti ndini famba ndakamukonzera kuti asaite vana pamusha pako. Nokudaro uya unditsanangurire zvizere mudarira mama. Masinzo zvandaverenga makondera unobvumirana nazvo? Handibvumirana nazvo. Rosemary Rangwani, simudza ruoko rwako rwerudyi. Utini Rosemary Rangwani? Ini Rosemary Rangwani. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Right. Baba vamutandwa, simudzaiwo ruoko rwenyu rwerudyi. Mutini mutandwa mapondera. Mutandwa mapondera. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Ndakutendai. Fambenda. Rosemary pinabula bisanangura rinozvisere pamusoro penyaya takatarisana nayo. Abvuma here player kuti chi Ara. Pinabula Rosemary. Pamusoro ichangani. Pamusoro ivedai. Ini nyaya yangu yakamira kudai. Ndakauya mudare muno masvondo 3 aperayo. Anova ipo pandakange ndigere pari pabhenji rino ndakanzi namutandwa mapondera, iwe ichokwadi kuti unoroya ndiwakakonzeresa kuti mukadzi wangu uyu ndirege kumuitisa vana. Ndiko kudemba kwangu kwandiri kuita pamberi pedare. Ndinoda kutsanangurirwa zvizere kuti ndakavatadzisa chirudzii, zvii zvandakaita kuti ivo vasaite mhuri yavo. Izvo zvandavanza pamberi pamama. Shona iziro kuti wakananga uyo. Amutandwa. Dare zvakanaka. Mucharumu achigurukana pameso. Iri dare. Amutandwa ndikufunda kuti mutarisane nedare rinozvizere nokuti muri tamudare. Takatarisana nemunhu mukuru anonzi Mambo Makope. Mabvira mudhara muchazviziva. Kune munhu akambotongwa idai soko mukarumwa pameso. Pindai dare musanangura dare rinozvizere pamusoro penyaya takatarisana nayo. Handimanzwa zvataura naRosemary. Hapana chandogona kufikira kuti musi wako yakudare parutaura asi ndakakwirira socha. Uyu ndakakwirira ndakakwirira socha. Socha ndiwa ndikasvika kugara naye api yakazuya ndaira. Amutandwa. Pindai mudare musanangura dare rinozvizere kuno madedzwa naMambo Makope hamuna kudedzwa naRosemary. Imimi tarisanai nedare, siyanai naRosemary. Tarisanai nedare kwatakagara kuno. Muchipinda mudare musanangura dare rinozvizere pamusoro penyaya yataurwa naRosemary. Kuiziva kana kusaiziva, imimi muchipinda mudare muchitaura dare rino. Ndoza ndikutaura kuti imimi omberai mupinde mudare. Ini ndoda kunyatsokusanangurirai amutandwa. Makauya nezuro nenyaya makauya nayo mukatongwa pamberi pamambo nedare. Rukudzo mukapiwa. Nhasi uno makutadza rukudzo. Muri kushora here kana kuti mukuita sei? handisi kushora. Nokuti nezuro takapona imi neunhu hwakanaka.
saka ndikukumbira mudzokere pahuniwo. Handisi kushora. Tamirira nempinda mudare. Tutedza kutaura kudini kuti zvandinotaura kuti ndakauya pana ndichinokuya nenhauyo uyu ndambata aine chikomba. Ndio munhu usakaita ndiuye kudare mamakope munhu. Ndambata aine chikomba ino yakatopera munodare mamakope munhu yakatopera. Taurwa naRosemary Manzi. Ndiye kunyepa yasiriwa ndakagara ipapo. Tatipindai mudare mutsanangurire dare zvizere ende maoko musaro wemaoko. Ndio zvandikutaura kuti dzapara kana nhauya ndikaita kuti ndakanga ndiri kuno mudare apachiri kambotani zvakafanana. Saka muri kuramba here kupinda mudare? Ndopinda chikudima ndi. Pindai muchipindurana nezvataurwa nedare. Ava zvavataura zvaverengwa ndimazvinzwa. Ndio zvandiri kunyepa, ndio zvandiri kuti kunyepa. Chipindai mudare muchipatsanira kunyepa kwacho ndio zvikurehwa. Ndio pandikutaura kuti ndizopinda muno mudare muno nouyu asi andikandainga naye ndakandainga socha ndio ndakandainga naye. Andakandainga. Nyaya yasocha ka nenyaya yekubatwa nechikomba haitori pa. Pane nyaya yekutadza kubereka pakaita mudzimai wenyu. Haina kutaurwa nezvaye nokuti yanga isine chekuita nedare rino. Saka nhasi unayo haitiona futi chekuita. Iri ndo paikatangira kaipa ndo paikatangira pa. Isisi tiri kuti pindai mudare muchitsanangura zvizere kuzviziva kuti makazvitaura kana kuti hamuna kuzvitaura mambo wachinzwa nokuti ndo vakudedzai vati mwanangu Ouya pane chinhu chakataurwa naRosemary chiuya mwanangu titaurirane kuti nyaya yakamira sei handipadari. Saka kana munoti hapana zvandikune ndo zvakamboitwa nyaya yenyu here nezuro ini. Ndo zvandikutaura kuti ndizosvika mudare muno kuti uyazouya inhauyo yake kuti ndakanda mubata uyu yakapera kare. Yakapera kare. Okay. Yakutaura ndizvandipi. All right. Okay. Assessor number 2. Right. Nauya tiri kutaura baba vamapondero. Nhau yenyu navasocha nemudzimai wenyu yekubata kwamakaita hamuna kubatirwa makabata moto. Yekubata kwamakaita mudzimai wenyu ana socha. Iyoyo yakapfuura ikatopiwa mutongo wenyu. Unofanira kuti iye zvinezvi utoenda unoshandwa panguva yenyu. Asi nhau yabuda muno inhau iri kuringana nechimiro chokuti mudzimai wenyu iye mumwe chete wamakabata iye ari kuti imimi makamuti ndiye akatadzisa mudzimai wenyu mudiki kuti aite mwana pamusha penyu. Nekuti dare rino rakakubvunzai rikati mudzimai wenyu mudiki maane makore mangani mukataura kuti munenge mire makore gore rimwe chete asi hapana mwana. Saka izvozvo ndo zvaari kupomerai kuti imimi ndimi muno zita kana kuti neizwi rakakura ramakatsigira naro kuti zveshuwa Rosemary ndiye akatadzisa mudzimai wangu kuita mwana. Asi imi kana muchinge mati imimi hamudi kuti nhau iyoyo itsanangurwe munoda kuramba makatarisa pane nhau yakapedzwa kare mudare, izvozvo hazvinai dambudziko nesu. Mambo vanokwanisa kungopa mutongo wavo uchienderana nemanzwiro nemaonero avanenge vaita pamusoro pemabatiro kana pemadairiro amunenge maita nyaya kana kuti mhosva kana kuti mhaka yamuri kupomera. Saka ndiri kuti iye zvino vamutandwa ndoda kuti mungotaura muchidimbu mazwi enyu akaringana chete nokupomerwa kwamuri kuita. Hatina kuti munomhosva, inzwai izwi ratiri kushandisa. Tiri kuti kupomerwa hatisati takwanisa kuti tikunongedzei kuti mune mhosva. Burisai nhau dzenyu dzakakwanira muchitaurira dare neuzhinji hwese huri muno kuti imi bache zvenyu zvamuri kupomerwa ndizvo zvamuri kupomerwa hazvisirizvo. Saka ndiri kupaiwa diki chidimbu ndovandakaguma mambo ndopamutongo zvekutaura zvazvisirizvo nokuti dai zvainge zvirizvo panguva yakataurwa tainge takaitaurira iri kumba. Zvino hakuna chandikataurira zvakadaro kuti iyi yakatotaurirwa iri muno pamusoro pomhosva yakanga ita yakatonga kugara yakapera. Iyi mhosva yakutozomuka pamusana peiyi yakaitwa kare yakapera iyi. Iyi panga pasina mhosva yakanga iripo kwandiri. Ndosaka ndakasita kuzvitaura. Ndosaka ndakasita kuzvitaura kuti panga pasina mhosva yakanga iripo kwandiri. Ndandabvaita mhosva iyoyo. Kana mudzimai wangu anamboita nezvemhosva iyoyo haana. Iyi yatozonyuka pamusoro kuti uyu kumbata kwandaita nokuti ngaachienda kumba kwavo ndopakunetsa. Kuti aende kumba kwavo zvinhu zvakaita katakura zikatienda kumusha kwake ndakanosiya musha kwake kugubvungwe musi wa14. Zvakanaka. Ndoda kukumbira kuti mundipindure baba vamutandwa. Tiri kutaura iye zvine nhau yokuti imimi muri kunzi
makatsigira zvizere mudzimai wenyu mudiki kuti akatadziswa kuitwa vana naRosemary Ramani. Tichitaura nhau iyi indobva ndakuti vapondera ndimi murombe chairo kupedzisa. Munonditi kudii? Kana mukanditi ndiri rombe ndozvamunenge maona asi handisi rombe. Asi hamugumbuke? Ndinogumbuka asi handisi rombe. Kana magumbuka maita sei? Kundingaita seka ndinoda kuti kokana kuti vamapondera imi chokwadi chazviri kutaura chokwadi ndimi nenyanga yakatadza mudzimai wenyu kuita mwana munoita sei? Mochindifambira moti nyanga chindinayo here. Mazvona. Mochindifambira moti. Asi nhau yacho yatiri kutsanangura yasiyana neiyi. Saka ndiri kuti imimi mazwi enyu vamapondera dzikamisai hana yenyu, dzokai kwamavauko, mutaurire mambo neuzhinji hwevanhu kuti zviri kutaurwa naRosemary ndozvekunyepa, zviri kutaurwa naRosemary ndozvechokwadi, semarevero amaita kuti izvi mazuva aya ndakazoataura mushure mekunge mabuda nhau yokuti ndakamuwanikidza uyu ana socha. Isu zvokuwanikidza kwamakaita Rosemary nasocha hatisi kungorambana nazvo, nekuti Rosemary haana kuzviramba, socha wacho haana kuzviramba, nemiwo zvakare munotori mavhidhiyo ari kududzira pachena kuti hamusi kuita, hamuna kuita nyaya yekuruka, makatonyasobata vanhu chaizvozvo. Saka ndakukumbirisai, ndakukupai nguva yekupedzisa, motaura kuti muri kuti kudii pamusoro pechipomerwa changu kupomerwa naRosemary. Handisi kuchibvuma chipomerero chokunyepa. Yange inyaya yakatodzokera kumashure kare kare, zvino hapana nhau ivo rokuti handina mhosva yekuti mhangara mhosva isipo, handina mhangara mhosva isipo. Iyi yakutonyuka rokuti izvi ndozvazoitika, ndozvakukonzeresa, dai pasina zvinenge pasina izvo tisinakabva tambobvira tauya kuno. Izvi ndikuti handisi kubvuma kuti ndafa chandakataura. Uyu mudzimai wangu akutaura kuti azoya kuno. Masabhuku nevadare pane chekutaura pamusoro nechinanga zvakudzwa kare vamapondera makambouya here mudare makambouya here mudare muine nyaya yaigarisa adzimai venyu vakuru nevadiki mudare. Nauya ndikauya kuti yakanga isikagarise vakadzi vaviri, yaigarisa mukadzi mumwe chete uyu. Yakanga isikagarise mukadzi mudiki, yaigarisa uyu, ndiwa ndaigarisa uyu. Tinotenda amai mapondera makambogariswa dare henyu naadzimai naakadzina venyu pamusoro penyaya yekushayikwa kwembereko naamai venyu. Komazwi aya yekuti baba vanoti haazvari mukadzi nokuda kwenyu akataurirwepi? Akataurirwa muno mudare. Tinotenda. vamapondera muri muno mudare amazwi yamakakurukura nemudzimai wenyu, muromo wekutaura kuti imi mukadzi wenyu aitsigira kuti awa ndovakakonzeresa kuti asabare mwana. Makaunzira kupi kana kuti makazvibata kupi? Ndikutozvinzwa muno mina hapana kwandikaenda zvinzwa. Ndikutozvinzwa muno hapana kwandikaenda zvinzwa. Zvakanga zvaita sei kuti muromo iwoyo ubude? Ndakanga ndiri muno mudare ko pakabvunzwa nemakurukota amama kuti imi vamapondera nemudzimai wenyu mudiki mune vana vakani, mune mhuri yakakura sei? Ndopavakabva akatanga kubvunzwa ndivo vadzimai vacho.
adzimai vavo vakadaira vachiti handinai mwana nemurume uyu. Ndopakabvunzwa nedare kuti kana muchitima hamuna mwana pamakore amuri kutaura kuti magara nababa ava, saka muri kureva kuti baba ava havasisina basa ravanoita kavapera basa kuti tizosvikira muzuva ranhasi. Vakapindura vachiti aiwa havana kumbopera basa. Ndopakanzwa saka chii chakonzera kuti musaite mwana. Pamapondera mubvunzo iyoyo muri kuyeuka here? Uchibvunzo ndichiri kuyeuka hungu. Wakabvunza uchinzi chii? Ndifunga dame mpfumiri vakabvunza. Vakabvunza vachiti kuti muchine simba here ndikati simba ndinaro. Vakabvunza dare ndikati simba ndinaro. Ndobvunza kuti simba kana riripo sei uyo mukadzi wechipiri asina mwana? Vakazopindura futi muchitichi ndikati handizivi kuti zvii zviri kuenzeresa. Handizivi kuti zvii zviri kuenzeresa. Ndio zvamakapindura. Ndizvo ndikapindura. Vadare vanga vari muno pamubvunzo wakabvunzwa iwoyo makanzwa mhinduro yekuti chii kune vakanga vari muno mudare? Shure kwekunge bava tavabvunza mubvunzo wekuti sei pa11 years pasina mwana? Nyanema uri mudare asina mhosva uri mupurisa waivapo pamusoro changamiri taura chokwadi. chokwadi ndechekuti baba ava vakataura nemuromo wavo kuti ava ndivari kukonzeresa, nokuti panapa paine mushini waive papa. Tikaenda kumaclips panowanika baba ava muromo wavo vachiutaura, pane clip rairepo. Right. Manzwa kufamba kwatinoita saka tichisa zvinhu izvi ndo zvinhu zvinotitaurira cho. Mhinduro yakapindurwa ipapo ava mutando vanga vakagara kana rosimini kurudyi kwavo kwanga kwagara dzimai vavadi vakatozoshiedzwa. Pakapindurwa vachibvunzwawo kuti sei pasina mwana, ndokubva vati ndakatorerwa chipfeko changu chomukati uyu akagara apa akapana socha. Ndizvo chaizvo. Nakuti ndizvo zvemandiramba Yararai, umepuwa nguva yekutaura. Yararai, umepuwa nguva yekutaura. Mukadzi wenyu muduku akati Ndio zvaakapindura zvekuti chii? Aiwa, ndinobvunza iwewe ndokuti zvimwe zvacho unga wakanganwa ka. Saka pane ndiri kukudzorerai mupfungwa dzenyu kuti tive tinofamba nemazwi akabuda mugari yavo. ayo mazwi akabuda kumuromo kwomukadzi asiri yangu achindakatorwa zvipfeko zvangu haasi mazwi angu. Mazwi emukadzi akabuda kumuromo, mazwi emukadzi haasi mazwi angu. Iwewe mukadzi biyako akataura achiti chii pamazwi waye ari kutaura akatorerwa chipfeko muromo wakabva kunani? Wakabva kune mukadzi muna wangu, ndiye akataura achiti ndo zvakanditadzisa kuti ndibereke uyu wandigere naye pano, ndiye akandiroya akanditorera chipfeko zvangu, saka ndakatadza kubereka vana. Muri kunzwisisa mazwi ari kubuda? Saka apa akanyatsobuditsa muromo wekuti ndakatorerwa chinhu changu ndicho chaita kuti ndigone kusvika pandiri apa pekuti mbereko hapana. Arimo here mukadzi uyu? Uyakuni ndio nonzi zitani? Tinaro Kaseke. Tinaro. Una makore mangani?
phone number yako 315 830 unogara upi nyaya iri mudare wainzi chakutadzisa kuti uite mimba chi makapindura aiwa bai mambo vari kuti chakakutadzisa kuti uite mwana chii kwete zvokuti pai tikuda zvanhasi kutaura mudare zvanhasi chaenda zvato mwana handatochiziva asi pane zvakaitika kwandiri zvii zvakaitwa nani akazviita kana tichida kutaura zviri chokwadi tisingadi kupomera munhu kana kunyemera munhu kana kuvenga munhu mazwi chaiwo akabuda ekutorwa kwechipfeko haana kubva kuna amapondera akabva kuna amaya ava ndobva vati chokwadi ndozvavakangotsigira vachichokwadi uyo ataura kuti ndakambofamba kunenge gore reka kuti maviri ndichienda kupi kumazuva angu ndozosaka hapana pandikuverenga ndikurangarira ndiri kutsigira mazuva ari kutaura vamuzuka ndosaka ndabvunza kuti amai vari kunwa nyaya yakataurirwa kupi takachidzoka flashback kui kudare irori chitaura kuti amai avo chokwadi vakanga vataura takatoteerera nenzira kuti takatorerwa chipfeko baba amapondera vakapupura kuti chokwadi saka tisikukotenderera zvekuchangamira amai avo dai vangodzoka kuchokwadi chiya singatombotambisa nguva yakawanda amai chokwadi here bhurugwa renyu rakatorwa nevava sekutaura kwamakaita ini ndinotakatorwa neavava nomhosva yekuti pane pandakafamba ndikaenda ndakadzoka rwendo ndakapinda mumba ndakaona mumba mune tenisi yake uri mudzimai wamukadzi nawanga yakadhidha mumba ndikashedza murwe ndikamubvunza ko tenisi yakadidei munomu akati handisi kuziva pamba pakakiwa takashedza umwe mudenzi wakaionoti tsoka iyoyo takashedza mwana wake chaiye akaionoti tsoka iyoyo tenisi yake yakadhidha mumba ndazotarisa zvipfeko zvinhu zvangu mumba ndakaona zvipfeko zvangu zviti pasina chitupa pasina ndagara kudaro ndakabata mimba yekutanga yakabva ndakabata mimba yechipiri yakabva ha kuti chiri kuitika tambogara kumasuro tamboresa nafine mabi angu akanzwa kuti pana kufa kwaita mwana pano vese vakakapapa vakaenda pasi pana vaipanda asi vakapaenda iwo kufa kuti mwana pano pana pafuta kusukugara murume akazodhirakira imba zvanzi akaimba chii munhu ari kuenda nemabi angu maziko edu katara takatarisana nayo regai ndikotaura izviri padanyama amai mapondera kuri kutanga unogona kunge makapinda mumba zvishokwadi asi musina chinangwa chekutora chipfeko chomunani zviriko izvi pamwe makaona dhoo risina kuvharwa pamapindawo mukavatora dhoo mukavhara chii dhoo hamaimboita utsinye nokuti vamwe vagarisana heyo kainyaya yekuti makapindawo mumba kana makapinda singuva yekutaurira dana rino mapindiro enyu aizvito zvinokushira pamusoro iredare ini kudaira kwangu kunoti handina mbopira ndakapinda mumao uye handina mbopira ndakatora chipfeko chavo mazwi ese ari kutaurwa kuti ini ndakati iye ndiye asingagari pamushapa ndinopokana nawo uye ndinoatsigira nekumwe kureva kwangu ndichiti iye haangati inini ndindakati handigari pamushapa inini ndatoone makore ndisingagari nemurume wangu semukadzi nemurume asi handina musi wandakamuti ndiwanditadzisa kugara nemurume wangu asi ndine makore zvine zvapupu zvokuti kunyange sabhuku kana vamwe vanogara muvhileji vanotoziva kuti ine ndine makore handigare nemurume wangu semurume nemukadzi
ndinogara ndega. Asi handambobvira ndakasumudza muromo wekuti ndiwanditorera murume handambomuita izvozvo. Kusvika iye uzopinda muno mudare otibvunzwa nedare kuti une vana vangani, anonongedzera inini kuti ndini ndakamutadzisa kubereka. Zvakandibata zvechokwadi, ndosaka ndakwira dare rino kuti handingati inini musha wangu woparara. Kwete kuti waparara nekuti ndiri kutiza mhosva, asi kuti wakagara wakaparara kare makore andakagara. Zvine zvapupu kuti handigare nemurume wangu uyu kwemakore iwayo akawanda. Zvinozove nhasi unofuti zvaakuti inini ndakazopinda mumba make ndikatora bhurugwa ndakazoita mimba 2. Inini kana nemimba dzangu chero maziso angu aya handambobvira dzakaona mimba iyo. Handambobvira ndakamuona ine mimba. Hongu mimba inogona kuzikanwa mazuva mashoma nemuridzi wayo. Asi pamakore atakagara ina handipupure kuti ndakambomona ine mimba nemaziso angu. Asi zvokuita kwake mimba kana kusaita handigone kuzvibvuma kuti akaita kana kuti haana. Changu chandavinga kuno kudare ndechekuti ndinoda kuziva maroyero andakamuita. Akatsigirwa nemurume wangu musi iwoyo akati zvechokwadi uyu anoroya. Iniwo ndikatadza kudzosera kuti dai ndaida kudzosera mazuva ekurwa ndingadai ndakabvunza kuti kukana ini ndichiroya sei ini ndiri ndinemba yakaparara. Zvakanaka. Ndichiteerera ndichinzwisisa mukuti mukugara kwevanhu iwe wati pakushayikwawo kwembereko yako wakafambawo kuva profita kana kuti kun'anga wakaenda kwe yakakuudza kuti zvinhu zvako zvakatora pakati iwe muprofita uyu akakutaura kuti chii? Nokuti muprofita uyu ndiye anenge akakupa chokwadi. Wakaenda uchitsvaga usina chawanga uri nacho mupfungwa dzako, handiti? Uri kutsvagawo chete, handiti? Ndobva wasvika kune muprofita ndobva aisa mazwi yawakazorongedza iwewe wakufamba nawo kudzoka nawo kumba kwako, ndizvo? Yanga iri kuti mazwi ekuti chii? Anzi? Zvipfeko zvawakashaya ndozvakagadzirwa usaite mwana. Ndio zvakagadzirwa kuti usaite mwana. Zvinoreva kuti apo iwo wakadzoka wagutsikanawo kuti pane munhu akatora zvipfeko zvangu kuti ndisaite mwana, ndizvo? Ende mumba imomo wakamuona here achipinda achibuda? Handakumona achipinda achibuda. Tenisi yake yanga yakadhinda mumba mangu. Tenisi yake yakadhinda mumba mangu. Zvoti tenisi iyoyo ione tenisi yakatobharuka. Ayo vatopedza ava vatupura kuti tenisi iripo yakamborarama panyika asi yakabharuka, ndizvo? Saka kureva kuti tenisi saka kureva kuti tenisi imuchifaka iko ingawanika kwashina mazwi ekutaura. Saka mazwi ako yatora kupi? Chipedzesa tenisi yakaenda kupi? Yakazobharuka ikabva yarasiwa. Yakabva yarasiwa. Alright, rega ndimbokuvhura. Iwewe pakauya mukadzi uyu kumba akukutaurira mufambiro waakaita kwaakaenda kunotaurirwa nezvezvipfeko zvake zvakabva, akakutaurira achiti chii? Asati aenda ndati akakutaurira paakadzoka, akadzoka achiti baba kwandaendawo ndasvikonzi zvakati zvandanzwa. Akati wakazoti chii? chitupa chiye chandikashaya chiye chanzi chakatorwa, zvipfeko zvangu zvandikatorwa zvezve zvanzi zvakatorwa zvikashayika, zvikanzi bhutsi dzakatorwa zvezve. Ari kuramba achicheka, munhu mumwe chete ari kuramba achicheka, ndiye ari kukutorera zvinhu izvi. Ndizvo akavaitaura usho. Right. Saka kureva kuti pamakazodzoka imini uyu makazomubvunza here? Chete makanyarara. Makanyarara. hapana kamubvunza nazvina. Asi muti zvipfuva muine mazwi arimo yamusina kubuditsa. Saka mazwi iwayo ndio yamakazobuditsa apa, ndokuti yakukurukurwa chikomba chamakabata imimi chiripo, ndio chataitongesa kaizvo. Ndicho chataitongesa hongu. Right. Asi manga mune pfimbi yenyu yemazwi.
Pimbi yenyu yemazwi ndeyekuti iyi yekubatwa kwechikomba iyi imwe yakamira yakadaro. Chikomba chakabvuma. Anditika? Mukadzi wako akataura kuti ndini ndakachitsvaga chikomba. Handizvo here zvakataura kuti? Handizvo here? Saka ndipo pakatangisira hondo. Saka hondo vanhu kana vari kurovana, mumwe anoshandisa meno, mumwe anonhonga dombo riri pedyo, imimi makazoenda kunoshandisa mazwi. Asi pakushandisa mazwi yenyu amuna kuyaongorora kuti mazwi aya payari kuenda kunorovera pachafungawo kuti chii. Andimunopanzvisa? Makabata munhu makagona, asi munhu iyeye makaifamba, kana kuti mudzimai wenyu akafamba akasvikotaurirwawo kuti muroyi wake ndeuyu. Zazisa wakaita sei? Atinokora dhaga pamusuwo wemba yangu. Ani? Mukadzina wangu. Anonzi ani? Rosemary Rangwani. Upi wacho? Iye yagerapo. Iwe taura. Atinokora dhaga pamusuwo pangu katata ndakatobvunza dhaga ngerei. Ndakati murasa dhaga iro kanjete unokora chiri dhaga iro ndichatogadzira chete. Koizoka apa takunokora kuvhura tumarumu netumabedroom. Munoti chii? Ari kutaura mumwe wenyu. Inini kudaira kwangu kunoti handinambobvira ndakasanganidzana nemazwi akafanana naiwoyo, ende handinambobvira ndingati kunyange tikatoisa zvapupu zvevari munhu mudare kana vachida kupupura chokwadi, takararama makore atakararama, hatina mangwanani, hatina maswera sei, hatitaure tose zvachose. Saka ini ndiri kudzokera panhau iyoyo kuti ari kuti akandiwana, handina kuwanikwa naye ndichiita chinhu pamusuwo pake. Manga murikutaura zvakanaka zvinonzwisisika. Saka mukataure zvakanaka ozoda kunoti nzvengei futi kutaura zvakanaka. Nyaya yatopera, but manzvengera amauda kuita manje akuda kuti pamubvunzo. Handisi kunzvenga. Nyatsotaura zvakanaka kuti chakamiri iriwo dhaga ndakadokora iri ndakadashungurudzwawo murume uyu ndakagara naye ndisisina murume wangu. Zviri pachena zvakadzi vese vanozviita, haisi nyaya yamuroora. Ukabvenga kudenga wakuyasisa mambo. Handisi kunzvenga sekudaro, asi kuti ndiri kutaura chokwadi chandinoziva chandinopupura nemuromo wangu, kuti ini kunyange ndaizvitsvagirawo kuti imba yangu isimbe, handina pamakore ese atararama iwayo, handina pandakamunongedza, handina pandakataurisana naye maringe nekurarama kwangu. Asi nokuda kwokuti nhasi uno ini ndapinda muno mudare kuti ndiyananisirewo nekundijekesera pamazwi amuri kuti ndichiti ini ndakutadzisai kugara mumba menyu nekukushayisai vana, ndo pavakundikumbira kuti gore rakapera izvi zvikadai, gore iro izvi zvikadai. Asi chokwadi chandinotaura pamberi penyu mambo ndechekuti handina kuita saizvozvo, handina kuzviita. Pamusoro nechinanga inini muono wangu nekuziva kwangu, vanhu vatatu kana kuti vanhu vana vanogona kunge murume ane vakadzi vatatu kana kuti vakadzi vaviri. Nyaya dzinoitika panoita matriki akawanda. Murume kana arerekera saidhi raarerekera, iwo uroyo hautombosara. Ende ndoda kubvunza kune mukadzi kuti tenesi yauri kutaura yanga yakanyorwa here zita rokuti roziva? Ende waruziva mudhindo ndekupi kudare kwasabho kana kwawakaenda? Pane zvinhu zvese zvawataura izvi kuti ndakambotorerwa chipfeko, ndakamboramba ndiri kudenga, ndikazoona bhutsu, ndikazoona dhaga, iwo wakanyarara chete uchida kuurayiwa. Nhasi uno pasina kuti mukadzi wakabatwa nechikomba, waizvitaurira kupi zvinhu? Handiri kuona kuti nhasi wagara pabenji. Regedza ndikutaurira zvinoitika nyaya. Iwewe muti watemwa ndounonzwa kurwadzira demo harirwadziwa. Mashoko awaitaura kune munhu uchinanga munhu uroyi chinhu chakaipa munyika.
vana vake vanenge vachinzwa, nyika inenge ichinzwa. Changamire chaiyo muridzi wedu vanenge vachinzwa nokuti mambo havakurudzire Huroyi. Saka vachisanganga mumavhireji kuti dzichenese. Asi iwe shoko rawaitaura unoziva kuti shoko rakaipa. Nhasi uno musura urairwa. Saka nhasi unoona wagara bhenji kuratidza kuti mashoko awakataura akaipa ndosaka ari kutongwa. Ungadai wakatipa zvinhu zvese zvitatu zvawakataurirwa izvo kana zvawakaitirwa izvo hatisi kuzviramba kuti munhu anozviita, asi ungadai wakatorwa matano. Ende chinhu chandinonyatsoona ndechekuti murume akanga ane one side rakanga akupinda mumba iri ranga ragetaway. Saka hapana paairega kutoporesha iwewe nokuti makanga mune maloveness. Munyatsonzwa zvamunyatsotaura. Ini handisi mwana mudiki. Ine ndiri muchipari. Saka ndoda kuedza kutaura kuti zvimwe zvinhu unobatiswa moto nemaloveness yechokwadi pasina. Nokuti ine handinyarare ndanokorerwa dhaka hakuna zvakadaro kuda kuurayiwa. Handinyarare ndichiendeswa kunegrini kudenga. Ndatisamupindure. Saka nhasi unomatarisana nedare. Ende zvinhu zvandoda kuedza kutaura ndezvekuti vakadzi tichirarama. Vamwe vanoshandisa family planning, vamwe zvinongoita. Iwe kuenda kudenga unogona kutoenda. Just kungoenda zvisingastope pasina muroyi. Zvinonopera kuhospital. Iwe ungadai wakati murume wakangadai akakunganidza muri vatatu, wobvunza, mofamba muri vatatu, muchitsvaga kuti ndiani, zvino maifamba side one. Anozvibhilivha here kuti zvese zvamutaura zviri chokwadi. Saka mungombere. Imi hamusiri mukubvunzwa nyaya, ende hamusiri munoenda kudenga. Kudenga kunoendwa nesu akadzi. Saka ndoda kuti nyaya yedu tinyatsopaongorora zvakanaka muchinyatsozvipinda mugedhi mega kuti zvinhu zvamakaita izvi zvinombowo upi mambo vachapedzisa. Ndinoda kuti mambo vazvinyatsopedzisa vasingatambudzike munzira yavo isina mabvusa kana makorona. Tinaro wati wakaenda kumuprofita tukanotaurirwa kunzi pane akatora chitupa chako, pane akatora chipfeko chako, pane akucheka bhutsu dzako ndozo ukauya ukataurira baba. Muprofita akakutaurirai kuti zvese izvi zvazviitwa kwauri zviri kuitwa naRosemary. Akazokuponzeresaiwo kuti uzive kuti zvokwadi zvese izvi kunyanya zvipfeko zvangu nezvekuenda kwangu kumazuva angu kasingakamuke ndiRosemary. Akazokuudza ndiani? Mazuva ake ndakapa nditifunge kuti ndakandudza izvozvo. Makanga mamutaura kuti kudii? Handambomuudza, takangonisana vangonudza izvozvo kuti vada kufa vabaita mwana. Uona iwe. Handambobvanda kuti takamutandataura neya mazuva aya ndakangondudza izvozvo. Pasi ndakandudza izvozvo akatonobva pandiri musoitanisa nyenda kaidoro akatodza mwanza amai mapfiko. Ndizvo ndaka iroro kuti nzikunyari pokuta nyenda ndanokora. Alright, iwewe Mkadzi. Iwe. Amai mapfiko ndakati ndakasa kuya. Mirai. Munomudare kafa vai. Chipfava. Iwewe uchirarama. Wakamboenda here pamba kunotora iwe. Makambobvunzana here nezvevu iroro. Kwete. Maka chicha akakubvunza ati yakasvika sei kwauri nayo yevu. Nauyi mambo wangu. Handingataure ndichiti ndakanzi murume wangu uyu akauya mumwe musi akasvika achiti wapinda asi nechimiro chakaita pamba pega kana ine ndichifamba kubva paimba yangu ndichibuda kunze ndotopfuura nepamusuwo pakapo ndichienda kutoileti ndichidzoka ikoko tinopinda nepapa ndo panotori nenzira yekuti kana izvo zvingati handei kumba kwangu titotonopinda nepamusuwo pakapo. Saka here ndingabvunzwa kuti iwewe wazopinda apa ipo paripo pandinopinda napo nguva dzese. Ayo, mubvunzo hausi kutaura kupinda. Mubvunzo kutaura kuti ivhu. Mimi nyarara ya mai. Ivhu. Ndoda chana ndokubvunza kuti pane mazwi yevhu aya yakabuda sei pakati penyu muri vaviri. Akatanga kutaura nezvevhu ndiani? Ine handina kwanza. Iwe, uyu ari kuti haana kunzwa mazwi. Ndakatotaura naye mambo. Nokupura pamberi pamwana chichandisa difference. Akanga aripo ndiani? Takatiri vaviri yakabereka muzoreka kumusana kamuzoreka ichitema kaitibva kupeta kanokora dhaka maoko ndikamutora sadhaka iroro ndakaonokora ndirei akati dhaka dauda kushandisira chi pane zvandoda kushandisira dhaka iroro akazopa pabandiri akataanazameza akaudza mazwi edhaka iroro iri dada samaafonera vanokora nyeka. Iwewe uri uitine tichari kuziva padhaka iroro. Ndati iwewe chauri kuziva padhaka iroro chii? Ndakazomudzwa. Omirira
kuudzwa kwako akakuudza ndeupi right iwewe wakagara ipapa mukadzi wako ndeupi vese vangoroka mukadzi wako wauri kurara naye nhasi saka wauri kutsigira pamastatements yako ndeupi izvo hazvizvo majeka aiwa ndesaka ndiri kukubvunza zvakaitika mumashure asi apa tiri kuda kuti tiburitse chokwadi chiripo handiitika pamatanga kutaura panga muchita kunge panga pasina mazwi kwanga kuti zvisina asi pane nyaya nyaya iri apa handipedze nguva nezvayo asi nhasi pane muprofita wandiri kuda kuti ajekiseni Ouya muri kupanzwisa izvozvi musaombere ndiri ndakuzvitaura tererai ndiri ndakuzvitaura nokuti mugariro wenyu muri vaviri muri vatatu wanga wamugariro wekufungirana wekuda kukuvadzana weushungu iwewe uchiona kuti uyu asi hamusi kuwirirana uri kudawo murume uyu aidawo murume uyu kuti azonotsvaga chikomba kureva kuti mumba mumanga makudhakwa akuconcentrata newe handinotoona ndiwo kanga wakahwina mukombe iwewe saka Ouya akazoshinga kunototsvaga chikomba kuti Ouya akazvitaura muno mudare akati musashungurudze chikomba changu chakatondinyaradza handimuri panza hana kuvanza nezvikonzero asi apa takutaura tiri kuti imimi vaviri nokuti pane kuita kuripo chokwadi chiripo nhema dziripo saka pakunhema kuchokwadi tachiona kunhema tadziona asi paenda kunobuda muromo wekuti uyu asvike kunotaura mazwi akataurirwa nemuprofita saka mazwi iwayo mazwi yakagara mudundundu yaakazoshandisa yakazosvika kwauri ukati iwewo akunanga saka paakakunanga ataura munhu akamutaurira saka iwewe neuyu nokuti zvakazotevera zvakazobuda mumavhu iwayo hapana ari kuzviziva kuti zvakaitika hazvina kuitika touya pamatenesi ndanzwa uyu murume uyu achipupura kuti matenesi nauye kuti matenesi yataurwa yavawatsirira iwewe kureva kuti nauye matenesi yakambobuda mukati medarirwa saka apa iwewe nhau yako apa panoda kuchenisana zvapanoda kuchenisana muromo wako wakataura iwe nemaregeshenzi yako yawataurawo kuti uyu akanokora ivhu ndipo pacho patakuda kuti muprofita ationere kuti chokwadi ivhu rakanokorwa here haambobuda bachiti no kana akanokora ivhu iwowo uchiona kunokora tsoka yemunhu ukaonekwa unenge utori muroyi wanokorerei pane